charemera dzidzi mukoma KB ndine nyaya yepagutu kwa gutu ndakabotaura nyaya yekunyanya kubiwa kwemombe yange iri kune zuro mahwani vanhu vanotatsikei kuba mombe vavaya vanobva vauraya mombe dzenyu vobva vadzivhiya votokusiyirai zvimwe zvokuti munonyatsora kuti iyi mombe yakafa pande yangu. Yes. Nezuro vakabva vachibva vauraya mombe dzinogona kuita 4 kana kudarika ndokubva vapakira nyama dzavo mumasaga ndokubva vakanda mumota vachifamba nemotokari ichibva yafa. Tenioroshi wiri binifu vakachiwemba kiminikia. Right. Mombe yafa, mota yafa kudaro. Vanhu vai vanoti mota yafa. No, patakamira panapa mota yakafa. Panogona kuuya vanhu. Saka nyaya mai nekuitwa kwayo uye zvikubuda kwezuva munhu wese akabirwa mombe anenge ataka kutofonda kuno mombe dzabiwa kuno dzabiwa isika zonikwa tine nyama zve zvakaoma kwakutora masaga aya mombe inyama aya vachidhonzera makwenzi mota yakafa. Vanhu ndokuzoona mota udaisi vari kuona nyama pamota hapana vanhu nezuro vakaswera neusiku vakachengeta mota. Saka parizvotamira tidze kuti pane varidzi vemota here vakazouya asi vakasati vauya asi nyama yanga iriwo masaga omakwenzi. Baba Isabel, papa motikari dzese dzinofamba mumugwagwa dzinenge dzakarejestwa handiti ichokwadi iyi motikari iyi ine number plate yakati ndiyaboshongora. Yes. Ndiyakanyemba bonzo. Ichokwadi kana vasina kuiziva vanongofonera chete kunorejestwa motikari handiti. Yes. Obvanzaiwa motikari iyo ndeyaningi. So chamirira kunzwa chekuti achati aiwa wongu kufa kwayaita tisu here tiri pamochindele masaga aya kana kuti yangu yafa yakazvivirira apo unenge wahaiwa. Hai, ndechekupi igutu kwagutu Zimbabwe. Unenge wahaiwa pane basa raita sei? Ndo chinonzi chadzunda. Ndakamboudza kuti chino chadzunda unenge uchifamba nemotokari yako nyowani ichangobva mukati mekubura mukati mekubvisa maplastic paper injini ichizvinzwa wobva kuti 20 km per hour wobva une katsuro kabuda musango kari kutowedzera speed kutogepa kutodarika mota yako wobva kuti ndingasiwe netsuro wobva kuti mafuta 60 km katsuro kari kuwedzera 80 km per hour katsuro kari kusiya mota 100 km per hour katsuro kari kusiya mota 160 katsuro kakuita seke wakuda kunokarova nguva yekuti wakunyorova katsuro about 2 meters apani kuti wakunorova katsuro wobva waona zvako mutumba wenzou uri tozvibatsira uri mutara nguva yekufunga kuti wo haizi tsuro inzou pa 2 meters nguva iyoyo ndonguva ine vakomana vane mota iri kwagutu. Amai apa mapurisa vakatoziviswa aiwa kupapi pacho 11:15 regai timbotengesa. Applications are invited from suitable qualified and experienced candidates to fill